Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Blessing Zulu ndiri muWashington DC ndichiti ezvinoi zviri muchirongwa chedu chanhasi. Lithuania iri kuramba kupa Zimbabwe motokari dzekudzima moto 11 dzayakatenga kuBelarus ichiti pakachorwa zvirango zvakatemerwa nyika iyi munyaya dzekutengeserana nenyika dzemuEurope. America inoti inotsigira kuti Africa ipiwe zvigaro zviviri mudare rakakosha reUnited Nations Security Council. Ko, chirango chekutongera vanhu rufu chobviswa here munguva ino? Nyaya dzekupondwa kwevanhu dziri kunyanya kuwanda. Tichakupai zvizere nezvenyaya iyi. Iyi ndiyo mimwe yemusoro yenhau dzedu dzanhasi dzichiuya kwamuri dzichibva kuno kuStudio 7 iri muWashington DC. Gweta guru rehurumende kana kuti Attorney General amai Virginia Mabhiza vaudza Studio 7 kuti nyika yeLithuania iri kuramba kupa Zimbabwe motokari dzekudzima moto 11 dzayakatenga kubva kuBelarus. Belarus yakatemerwa zvirango neEuropean Union, America nedzimwe nyika ichipomerwa mhosva yekutonga nedemo uyewo kubirira sarudzo. Mukuseya nezvenyaya iyi tinodzokorora zvakare Belarus inonziwo inodyidzana zvakanyanya nenyika yeRussia, uye mutungamiri wenyika yeBelarus akatomboshanyirawo Zimbabwe. Mukuzeya nezvenyaya iyi tabata Gweta vaBrighton Mutebuka kuti tinzwe divi ravo. Sokuona kwangu ndinoona sekuti vanhu vehurumende vebazi rakakomekedzwa kuti ringe richiita basa iri havana kunyatsoita basa nemazvo. Vana mai Mabhiza pamusana pekuti kambani yainzi yakatengwa motikari inonzi yakapiwa zvirango, inonzi Red Lion yakapiwa zvirango neveEU. Saka zviripo ndezvekuti uye kune Alexander Zingman ndiye anonzi anga ari pakati pekuti anga achironga kutengwa kwemota idzidzi kuti zviende kuZimbabwe. Ko, zvakaipa chii kuita bhizimisi nemurume uyu? Murume uyu ane mbiri yekuita mabasa asina kuita zvakanaka, utsotsi nechoka muhomwe nezvinhu zvakasiyana siyana zvakadaro. Saka zvaifanira kureva kuti hurumende yedu isati yatenga haifanira kutarisa yeita shoko rechirungu riya rinonzi due diligence. Munorevei apa mungatsanangura? Kunyatsoperepeta kuona kuti zvinhu zvatiri kutenga izvi kune zvinhu here zvinoita kuti zvisabudirire. Pane zvirango, zvirango zviri pachena chena kuti zveivi zviri papo, zviri pachena chena kuti pakatanga hondo Russia neUkraine. Russia yakapiwa zvirango, Belarus yakapiwa zvirango. Inyika dzisiri kudyidzana zvakanaka idzodzo nevanhu veEU nevanhu vekuwest. Saka Lithuania inyika yakakomberedza Belarus. Saka Belarus yakada kufanana neZimbabwe, haina pekuti pangani pane zvikipe zvingafamba nazvo zvichiita kuti kutenderera kune kuchiita zvinhu zvekuchinjana zvinhu pakati penyika zvingabudirira. Saka zvaifanira kutobuda nekuLithuania kana kuti zvaenda nekuRussia zvobva kuBelarus zvotiraya kuzvoendesa nekuRussia kuti vanzvenge zvirango. Saka zvinonzisatsitsi ndava mota idzi dzakakosha pakubetserwa kudzivirira njodzi dzemoto dzinoitika kuZimbabwe. Saka pangaitwa sei kugadzirisa dambudziko iri? Chatongosara pahurumende yekuZimbabwe ndinoona sekuti yodzokera kwakare kuRed Lion kambani yonoti idzorerwe mari, because iyo kambani iyoyo futi zvakare yaifanira kunge yakaona kuti zvayawirirana iye Alexander Zingman zvayawirirana nehurumende yekuZimbabwe mafambisirwo ekutumirwa kwaiita motikari idzi aizofamba nenzira yakaita sei, yaizogona kusvika here. Saka zvavakasiyirana naizvozvo chiwirirano chavakaita chaifanira kutoti chinang'inidze kuona kuti kubva musi unobuda zvinhu izvi kubva kuBelarus zvichibva kuRed Lion zvinosvika kuZimbabwe zvinofamba sei, rwendo rwacho ruchange rwakamira sei, pane zviripo izvo zvingakonzera njodzi kuti zvisasvike. Saka kana izvizvi zvakanyorwa muwirirano yavakaita zvaifanira kuti zvifurefetwe kuona kuti hurumende ngadzorwe mari here nenzira yakaita sei. Asiwo tichitarisa kudyidzana nedzimwe nyika,
Tirikuona kuti idzi motokari dzekudzima moto hazvisi zvombo. Sei dziri kurambidzwa kuti dziende kuZimbabwe motokari idzi? Mutemo wezvirango hongu unonyanya kunangana nezvekufambidzana kwezvombo, zvombo zvehondo. Asiwo pane zvirango zviripo zveEU zvinonanganidzana neRussia neBelarus zvekutongoti zvinhu zvese zvinobva kune dzimwe kambani dzinenge dziri muBelarus. Kambani idzodzo dzikanongedzwa kuti hani kambani inoita zvinhu zviri pamutemo zvatinotemba kuti ikambani ine chiratidzo chakanaka, zvinogona kucreata njodzi iyoyi. Gweta vaBrighton Mutebuka vachitaura vari parunare kuBritain. Muumiriri weAmerica kuUnited Nations amai Linda Thomas Greenfield vari kutarisirwa nhasi kuti vazivise dare iri kuti America iri kutsigira kuti Africa ipiwe zvigaro zviviri mudare rakakosha zvikuru reUnited Nations Security Council. Vari kutarisirwawo kuti vakurudzire kuti nyika dzemuCaribbean dzipiwewo chimwe chigaro chadzinopota dzichichinjana. Amai Greenfield vanoti kuita izvi kunopinza mutungamiri wenyika yeAmerica vaJoe Biden munhoroondo yepasi rose, sezvo vagara vachipa kurudziro yekuti dare iri rivandudzwe. Dare iri parizvino rine nyika shanu dzisingabude kana kuti permanent members dzinoti Russia, United Kingdom, United States, China neFrance. Vatungamiri venyika dzemuAfrica vagara vachipa kurudziro yekuti dare iri rivandudzwe. Mukuzeya nezvenyaya iyi, tabata nyanzvi munyaya dzezvematongerwo enyika muzvinafundo Ricky Mukonza vanodzidzisa paTswane University of Technology. Ndinofunga kuti muono wakanaka uri kubva kuAmerica nokuda kwekuti zvinopa Africa izwi rakakura panyaya dzakakosha dzematongerwo epasi rose. Saka inyaya inotambirika zvikuru ende zvakanaka kuti nyika inoremekedzwa seAmerica yakutsigira Africa panyaya iyoyo. Asi chingava chikonzero chei chaizvo? Vamwe vari kuti chikomba chiri kubvisa mwana wemvana madziva. Hongu, matongerwo epasi rose hakuna nyika inongoita chinhu chiiteite. Pane chavanenge vachitoona vachiwanawo chingavabatsira kudivi ravo. International relations countries act out of self-interest, vanototsvaga kuti chii, tingawane chii tikaita izvi, tinowana chii. Saka ndoona kuti ndo zviri kuitwa neAmerica. Chandingafunga kuti ingawane ndechekuti inobva yawanawo rutsigiro rweAfrica pane dzimwe nyaya dzainogona kunge ichidawo rutsigiro rweAfrica. Tikazvitarisa mafambiro ari kuitika zvepasi rose, pane makwikwi akavandika zvinonguva anobuda pachena ari pakati peAmerica neChina. Saka America ikatsigira Africa apa, inenge ichitiwo mangwana Africa inogona kuzovatsigirawo pane dzimwe nyaya dzavanenge vachida. Tichitarisa idzo nyika dzemuAfrica, ndedzipi mbiri dzamungafunga kuti dzingakwanise kuti dzivhoterwe kuti dzikwanise kutora zvigaro izvi muSecurity Council? Ini ndofunga kuti nyika dzine mukana wokudaro nokuda kwemamiriro adzo panyaya dzezveupfumi uye panyaya dzezvekodzero, kubata kodzero dzevanhu zvakanaka nezvimwe zvakadaro zvinotariswa. Ndotarisa nyika dzakaita sana Egypt, ndotarisawo nyika yakaita seSouth Africa, pamwe nedzimwe nyika dzine chiremerera muAfrica. Nigeria? Nigeria inogona kupinda, asi Nigeria inombobatwa nematambudziko ekusaremekedza kodzero dzevanhu pano nepako, asi nemukana nekuti panyaya dzezveupfumi inoonekwa pakugadzikana kwezvematongo enyika pane zvichemo pano nepako, asi zvinenge zvirina. Nyanzvi munyaya dzezvematongerwo enyika muzvinafundo Ricky Mukonza vanodzidzisa paTswane University of Technology vachitaura vari parunare kuPretoria, South Africa. Iko zvino tochimbotarisa zviri kubva kumatare. Pasina kupiwa chikonzero, Major Street ari kunzwa chikumbiro chemutungamiri wechimwe chikwata chebato rinopikisa reCitizens Coalition for Change vaJameson Timber nevamwe vanodarika 63 nevatanhatu vasara vari mujeri, anonzi haana kuuya kudare sezvanga zvakatarisirwa.
Mutongi uyu anga achifanira kupa mutongo wake pakuti vatimba nevamwe vavo vopiwa mukana wekubvisa mari yechibatiso here kana kuti kwete. Panonzi pazongouya mumwe mutongi wedare remagistrate ati nyaya iyi ichanzwikwa nemusi wemuvhuro svondo rinouya. Vakuru vanoti kuipa kwechimwe kunaka kwechimwe. Apo vakawanda munyika vari kuyaura nenzara nekuda kwekupfunya chisero kwaita nzara munyika zvakonzerwa nekusanaya zvakanaka kwemvura musadhaki nedzimwe nyika dzemuAfrica. Zvimwe zvarwa zveZimbabwe zvinotakura zvinhu pakati peZimbabwe neBotswana zvinoti basa riri kufamba zvakanaka. Shingirai Madondo anoti panyaya inotevera. Mumwe mutyairi wakulu pane mudunhu rematebhele rinonzi vaThomas Mpofu vanoti vanotakura zvinhu kubva kuZimbabwe kuenda kuBotswana neSouth Africa vanoti vakatokwanisa kuvhura zvitoro zvitatu munharaunda yavo zvinotengesa hupfu, svigiri, mukaka nezvimwe. Tina singavomalaicha manje silosizo rukulu evantwini. Isu tiri ana malaicha tiri kubatsira ruzhinji rweZimbabwe kuti ruwane kurarama sezvo nzara yarura munyika. Zvitoro zvitatu zvandakatovhura kumusha zviri kuwanisa veruzhinji chikafu pedyo, kwotiwo iniwo ndava kugara ndiri panzira ndichitakurira vamwe vanhu zvekudya. Hurumende haioni zvayo basa ratiri kuita mukuwanisa vanhu chikafu. VaAlbert Chirasha avo vanotakura zvinhu pakati peguta reFrancistown neMasvingo vanoti vanhu vazhinji vave kuenda kunotenga zvekudya kuSouth Africa neBotswana sezvo mutengo wazvo vakaderera. Mostly chinofarira vanhu cooking oil, marice, flour. I think ndo zvakatichipa rand yakachipa, that's why vachizonoopta kunotenga kuSouth Africa. Rate yacho yakachipa. Chimwe chizvarwa cheZimbabwe vatina Shemukumbura vanotiwo kutakura zvinhu zvinodiwa nezvezvarwa zveZimbabwe zviri muBotswana zviri kuvabatsira zvikuru. Vanhu vari kuuya kwatiri vakawanda, vanhu vanenge vachihodha zvinhu zvakaita sana mazoe vachiaendesa kumusha, nekuti mazoe ekunoku anenge akavachipira pakutenga. Pavanozoaendesa kumusha vanotengesa kuti vakwanise kuwana maprofiti kuti vakwanise kuti vararame. VaMukumbura vati vanoenda kuBotswana katatu kana pasvondo. Izvo zvinoita kuti vakwanise kubata mari iri pakati pemadhora zviuru zvitatu nezvishanu ekuAmerica pasvondo vabvisa mari dzavashandisa. Muzvara Clara Majuru vanoita basa rekuruka vanhu musoro muguta remaHarare vanoti vanotumira mai vavo vanogara kuwedza chikafu kaviri pamwedzi. Tinoenda pabhazi tonobatisa vana kondakta, vana nadhiraivha, zvinhu zvoenda kumusha kuvana magrosari, vana vodya nemari. Kumusha kune nzara, saka kunoo kutoona sekuti zvinenge zviri nani pane kumusha. Zvizvarwa zveZimbabwe zviri kunze kwenyika zvinounza mari yakawanda zvikuru munyika. Izvo zvinobatsira zvikuru kuraramisa vari munyika zvikuru munguva yenzara. Gurukota rinoona nezvemari muzvinafundo Muture Ncube vanoti vari kutarisira kuti zvizvarwa zveZimbabwe zviri kunze kwenyika zvitumire mari inodarika mabhiriyoni maviri mugore rino, kana kuti $2.2 billion. Zvinhu zvinotengeswa kuBotswana zvinosanganisira shuga, fodya nezvimwe zvirimwa ukuwo Botswana ichitengesera Zimbabwe. Pano zvimwe zvinhu zvisingabhadhariswe mutero nekuda kwechibvumirano chekutengeserana pakati penyika idzi, kana kuti bilateral trade, chakanyoreranwa muna 2018. Ndakamirira Studio 7 muFrancistown, Botswana. Ndini Shingirai Madondo. Iko zvino tochimbokupai zvaitika kune dzimwe nyika. Sangano reWorld Health Organization rinoti raendesa vanhu zana kubva mudunhu reGaza vachienda kuUnited Arab Emirates kunorapwa. WHO inoti Gaza inoda kuti pavhurwe nzira inoshandiswa kubatsira vanenge vakuvara kuti vakwanise kuenda kunorapwa. Sangano iri rinoti muGaza mune vanhu zviuru gumi vari kuda kunorapwa kunze. Mutungamiri wenyika yeSenegal vaBassirou Diomaye Faye vanoti vachavhima nekuranga vose vari kuita basa rekuyambutsa vanhu gungwa kuti vanopotere kuEurope sezvo vanhu vakawanda vari kunyura vachifa. Vanhu makumi matatu nevashanu vakafa nezuro kumahombekombe kwenyika iyi.
zvikepe zvinoshandiswa kutakura vanhu ava zvinonzi zvine njodzi huru sezvo zvinenge zvakazarisa uye zvisinawo kukodzera kutakura vanhu. Paramende yatanga zvakare kugara mwedzi uno ichizeya mabhiri akasiyana-siyana anosanganisira rakanangana nekubviswa kwemutongo werufu kana kuti death penalty. Asi vana veZimbabwe vane maonero akasiyana-siyana pamusoro pebhiri iri iro riri kunzi nevamwe harifaniri kutambirwa sezvo nyaya dzekupondwa kwevanhu dziri kukwira zvakanyanya munyika. Asi pane vamwe vanotsigira vachiti zvakanaka kuti kunyange hazvo munhu apara mhosva awane kodzero yekupuwa mukana wechipiri. Nyika dzakawanda pasi rose dziri kubvisa mutongo werufu sezviri kukurudzirwa nemasangano akaita seUnited Nations nerinorwira kodzero dzevanhu reAmnesty International. Mukuziya nezvenyaya iyi, Jonga Kandemiri weStudio 7 abata vanoongorora zvematongerwo enyika vari nhengo yeZANU PF vaFrank Guni avo vari kutsigira kuvandudzwa kwemutemo uyu pamwe navatimu Muringai vesangano reConcerned Citizens Zimbabwe avo vari kupokana nepfungwa yekurasa mutongo werufu. Isu tinoona sokuti bhiri kana richinge rabudirira unenge mutemo wakanaka nokuti ndozvaakuenderana nekutongwa kunoitawo dzimwe nyika pasi rese. Nyika zhinji dziri kubvisa mutongo wekuuraya vanhu vazhinji vanozonzi vaite life sentence kana kuti vatongerwe kugara muchirongo kana mujere kweupenyu hwese. Zvinopawo mukana ava vanenge vatongerwa mhosva idzi kuti vawane mukana wekuti vaite maappeals, nokuti tinoziva kuti mukutongwa kwedzimhosva umu kune vanhu vazhinji vanowanikwa vaine mhaka pasivo vasina kudzipara. Asi kana vakangonzi ngavaurayiwe kazhinji zvinozobuda kuti nganawe haasi iye akauraya munhu kana kuti mhosva yaakatongerwa parufu haasi iye akaiita apa anenge atofa. Tinoziva zvedu kuti zvinorwadza kune ava vanenge vakarasirwa nehama yavo, asi kana munhu atofa atofaka uye anenge akugarawo mujere achipikira mhosva dzake. Saka tinoona sokuti ovharariki bhiri rakanaka. Tienzwe kuna vamuringai, munoti vamuringai? Ini ndinoona kunge it's not a good idea, nokuti tinoona kuti kazhinji kana kusina maguardrails kana kuti repercussions pakuita zvimwe zvinhu, vamwe vanhu vanenge vachaita kunge varegererwa. Pane dzimweni dzenguva vanhu vanenge vachizonzi havana kupara mhosva iyi, asi tane technology mazuva ano inokwanisa kukind of classify kuti munhu uyu akaurayiwa zvakadii. Pane macases anenge ari difficult to discern, asi pane zvimwe zviri very blatant zvokuti munhu anouraya either murume wake womukadzi wake wahama yake woshamari yake, inini ndofunga kuti aiwa nongarira mberi ripo. Plus tine nyaya dzinodzokera kumashure munyika medu, nyaya yekukura hundi iyayo ichiurayirwa vana vavo nanamai vavo nemadzimai avo nechiichi. Saka inini ndinoona kunge mutemo uyu ngauramba uripo kuti udzivirire maheinous crimes in our society. Vaguni, kune nzira dzokuti vanokwanisa kunanganidza nadzo kuti ndiani akapara mhosva asati aurayiwa? Nzira idzi temuyezariso muno muamerica nzira dziriko idzodzo, asi kunyange pari nhasi kune vanhu vari kunzi vane mhosva ivo vasina vozosunungurwa nemurawo zvazoonekwa pamberi apa. Ndinoda kuti ndidzokere kuti vanhu vanzwisise kuti zvataurwa navamuringai zvedeterence kana kuti vanhu vatye kuti kune mhosva, hakuna nyika yati yamborega kupondwa kwevanhu nekuti pane deterence kana kuti pane mutemo unoti vanhu vanourayiwa. Mutemo uripo izvino izvi muZimbabwe unoti munhu ngaaurayiwa, asi hatisi kumborambidza kuti vanhu vaurayi, vanhu vari kungourayiwa. Mutemo uyo uripo, chinobatsira ndechekuti munhu apara mhosva ngaapike jere agare mutirongo kusvika Mwari amutora achipikira mhosva yaakaita. Vamuringai, hanzi munouraya nemunhu asina kupara mhosva? Toziva kuti kare vaikurumidza kunge vauraya vanhu ava, asi mazuva ano tirikuona munhu anogara 20 years achiexhausta maavenues ese ekuti haana kupara mhosva. Zviri kuitika kumba, tiri kuona kumakorokoza vanhu vari kuchekwa nemabhemba, vanhu vane mawitness. Saka munhu iye chaari kugarira mujeri chii? Nokuti haana kukoshedzawo upenyu hwemumwe munhu waacheka ipapo. Akauraya munhu ngaangozororawo naMwari ozonachaja kuti akamira sei. Vagoni, munhu anogona kuuraya munhu achiziva kuti hakuchisina mutongo werufu, amuone here zvichizoita kuti vanhu vatowedzera nyaya dzekupondana idzi?
pano kunakiswa miko kana kuti zvigazve kuti kana munhu achinga atongerwa kurudzi auraya munhu zviri pachena matare anogona kuti ngaagare mujero upenyu hwake hese without a possibility of parole kana kuti awane mukana wekuzoburiswa kana kuti mukuru wenyika azwana mukana wekuburisa mhondi idzodzo zvinogona kubviswa izvozvo nyaya yambotaurwa navamuringai inyaya yakakosha zvikuru yavada kupfinza nyaya yezvinhu zvakaitika kare inosanganisira zvegukura hundi and so forth asi sezvinezvi taakusvika 40 years after gukura hundi handione kuti pane munhu achasungwa achigonzi ngaafire mutirongo nenyaya yekuti kwakaitika gukura hundi vamuringai tipete chirongwa ndikunzwisisa zvotaurwa namukoma wangu vagoni kuti hanzi hapana zvokubatsira but tikuziva kuti kwedu kunyika especially zviri kukonzeresa mamurder nezvakadarodaro zvinhu zvakati wandei zvinosanganisa economy nekushaya kwemabasa and all this other stuff nemakorokoza nezvakadaro totaura ine society iri kunyatsofunctiona zviri perfect zvinodikana ndezvekuti kana pane death penalty it's a deterrence kune vanhu vakawanda tinotoziva kutoti pakaregerwa kusungirirwa mutemo iyoyo zvinenge zvichatozorudunuka ina society vanhu vakatanga ngourayana zvisina basa avo vanga vari vatim muringai vesangano reconcerned citizens zimbabwe vari parunare kuohio muno muamerica manzwawo zvakare kubva kuna Dr. Frank Guni vanova nhengo yezanupf vari parunare muwashington dc muno muamerica muhurukuro yanga ichikokerwa najonga kandemiri westudio 7 yava nguva yenyu vateereri yekuzvitaurira mega zvamunofunga kwazwai kwazwai pastudio 7 muri seizve ikoko ivo pamuna kuti hamuna divi yamakarerekera restudio 7 modi kunyatsoona kuti iri divi rikari kutaura zvisirizvo vamangotsiura ipakuti zvamukutaura zvazviite sei muchiti hamuna divi ramakarerekera muchiona kuti zvimwe zviri kutaura zvacho manyepa anenge ari manyepa asi munenye kuti hatina divi ratakarerekera asi manyepa muchaona vamakubuda akapachena kuti aya manyepa apa manyepa apa studio 7 makadii studio 7 vanhu vataungana ngondoro vanoti vada kugadzira chiteacher professional council yavo iyo kuti vadzidzisi varemekedzewe pane munhu anoremekedza munhu asina mari here ngavavape mari chete vaone kuti uremekedzo unongouya vanhu vakanyarara pasina ambobudzirwa unongouya roga kana vane mari muhomwe hakuna munhu anoremekedza tsuro isina chinhu makadii makadii pastudio 7 ndoda kutsigira noo nemurume uyo ataura kuti parliament aina zvainobatsira yakavakwa navamunangagwa parliament iyo neborder bedbridge border post ravakapa vanhu matenda emamiliyoni nemamiliyoni vachirigadzira harina zvarinobatsira bodha because nderongokrosesa zvinhu pari kudiwa mahospitals anenge ane mishonga ekuti vanhu vakarwara vanoenda kunobatsirwa kuzvipatara vachibatsirwawo mahara nezvikoro rodhi yes rodhi tinomutendawo mbichana munangagwa vakagona because tsaona dzinoita shoma but bodha neparliament zvaakavaka izvo handimboona kukosha kwazvo zvakanyanya stere ngaachivakawo mahospitals anenge ane maambulance maclinics kumaruzevha anenge ane maambulance kadziva nenhumbo achibatsirwa zvinotenda ya makadii pastudio 7 apo ndodo kutaura nemurume anonzi Gwanyanya persistence ndichimuti persistence Gwanyanya siyana nesu vana vezimbabwe siyana nesu ndapota zvako nhema dzaunotaura dzinotipowa singaiti zuro ndizuro uno pamara tgs mabhondi waingotaura the same statement kune chedza kumberi kune chedza nhasi ndozvava kutaura kuti pamazigi kuti kumberi kune chedza iyo mari ichitopera pavo haisi kuchashanda oti kune chedza chinhu chine chedza chinoratidza kuti chiri kutambudzika indawo uchida kujairira vanhu Gwanyanya iwo uchida kushandisa kudya kwako kuti unyaradzisisa vana vezimbabwe yakabhekwa negoridhe yakabhekwa nemaus kupi kubhekwa nenhema kwamunotitaura mari yakabhekwa nenhema ndosaka makuona kaisiri kutenga mari yaakutadza kuita zvamaitaura muchitinyepera 4 months mari yakutanga kutoshaya basa wakambozviona kupi izvozvo siyana nesu Gwanyanya siyana nesu tisiye baba chinogurei baba wevanhu mukatarisa vanhu vari kupuhwa sadza iroriri rezvimafunde izvi zvebrown izvi ndivo vacho wekuti benziwo rinenge richiti kana vari mumarari muya muya ndo rinenge richiti ed tse ed 2030 anenge achipo ndo zviri kupuhwa mafunde izvozvo handimazviona vanhu vepolitics vakatodzidza vakaona kuti kune vanhu vakapusa maningi mukati menyika vokuti tikavapa madhiringi nedoro nehwahwa nenyama vanotivhotera vanotisapota
Aiwa, idzo dzange dziri pfungwa dzevamwe vatereri dzisinei neStudio 7. Isu hatina kwatakarerekera asi tinenge tichida kupai mukana wekuti mutaurewo pfungwa dzenyu, asi tichikurudzira kuti musaite zvekunyombana kana kutukana pane fenyuro sezvo pachiteererwawo nevana vadiki. Uyewo tinokurudzira vanenge vachida kupinda muchirongwa chino kuti mutumire mashoko enyu panhamba dzedu dzinoti +1 202 465 0318. Asi tokurudzira kuti mongoti gaga kuti tikwanise kunzwa kubva kune vateereri vakawanda. Musakanganwewo kuteerera chirongwa chedu cheLive Talk or Women's Roundtable na 8 p.m. apo Marvelous Mhlanganya uye weStudio 7 achange achitaura nemadzimai nezvavari kuita mukusimudzirana mumabasa. Aiwa hama wadiwa, tabva tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Anokonekai nemufaro ndinwenyu Blessing Zulu ndiri muWashington DC ndichiti murare zvakanaka vateereri. Ndokusiya mina Tabuka Ncube munhau dzeIsindebele.